Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel Confessions and Deep Secrets. Kana kakitanka koko ya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe takigira inyaya. Breaking news, Vabuda Zerkunzi. Maminers 15 anga trapped ku Red Mine. Wani kwa Vese Vari Vapenyu ndofunga kuma pictures ayo arapo ivarume avarapo ngwari pasi pe mine yaka irudzika collapse due to my earth tremors. Mine inze ono na squad sakupukanya the rescue team anzi yapindira vakamanya wakwanisa kurescue vese maminers angari trapped ari 15 vese anzi Vabuda Vari Vapenyu ndofunga murunguona ma pictures ari ayo. This is a developing story yabuda so far information yatango receiver ndiyo yoye kuti vese Vabuda Vari Vapenyu muri Zimbabwe ndonyarisa kugira mzara nasi tinga chipa zvizere pamusoro penyaya iyi munguva inotevera muri Zimbabwe. Kana sto subscribe, please don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupai nyaya dzakadai muri Zimbabwe. Tidzo zvamufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.